Mangwanani akanaka vazukuru vangu. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya che Sarura Kids apo tinodzidzisana ngano, tigotaura nyaya, tigodzidzisana zvakare zvinhu zvakawanda wanda pamusoro pehupenyu isu vanhu vechiShona vekuZimbabwe. Nhasi ndati ndimbokuudzaiwo pamusoro pehukama. Hukama ini ndichikura chachiri chinhu chiri nyore sokuti taigara mazviri. Taizviona mazuva ese saka zvaive zvakatirerukira. Asi kwamuri imi vana vechidiki ndakazoona kuti zvinotonetsa mufunge kuti mutsanangudze kuti hukama uyu hwakamira sei sokuti tinoshandisa mazwi mamwe chete panzvimbo dzakasiyana siyana achireva zvakatosiyana siyana. Ndisati ndaenda kutsanangurirai pamusoro pehukama hwechiShona, ndoda kukuudzai kuti muZimbabwe mune marudzi akasiyana siyana madialects. Munotaurwa chiNdevere, munotaurwa chiTonga, munotaurwa chiShona, munotaurwa chiVhenda, munotaurwa chivemba munotaurwa chimanyika munotaurwa chikaranga mune madialects matauriro akasiyana siyana akawanda saka vanhu nevanhu zvichienderana nedialect kwavanogara vane mazwi avanoshandisa akasiyana. Semuenzaniso, muchiShona isusu munin'ina wangu wechisikana ndinomuti munin'ina asi maNdau anoti tate, taita, vanoti taita. Ini sekuru vangu e, vana vangu vanenge vachiti kuna baba vababa vangu sekuru kuchindau vanoti bambo handiti muri kuona kusiyana kwazviri kuita nokudaro ini ndoda kungokutsanangurirai ndakatarisana nemashona sokuti ndikada kuti ndipinde kuti zvinotaurwa muZimbabwe yese ah, he zvinotoda bhuku kaizvo ah, makore matatu tichizvitsanangura sokuti vatonga vane matsananguriro avo mandau ane matsananguriro avo mazezuru ane matsananguriro mandevere Hazvirevi kuti hukama ihwohwo hunenge hwashanduka asi mazwi avanoshandisa atinoshandisa akasiyana. Nokudaro isusu tichangotaura pamusoro pechiShona zvoga. Tichataura chiShona chete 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 chete. Mamwe madialects anozowedzera achishandura vachiisa mazwi avanoshandisa munzvimbo dzavanogara. Saka ndofunga mazvionawo kuti hukama hwedu pachiShona hwakapfekerana huchingopfekerana hunonetsa kutsanangudza asi ndichaedza nepandinogona kuti ndikutsanangurirei vazukuru vangu kuti muzive kuti hukama hwedu hwakamira sei kuitira kuti tigoramba tichichengetedza e, tradition yedu yevekare. Hazvireve kuti kana musha wakakurisa hukama hwapera. Aiwa kana. Kunyangwe musha ukakura ukaita sei, hukama hauperi. Hunenge huchingovapo. Chinenge chichingoda kuzikanwa isurname, zita redzinza. Surname inonzi dzinza, zita redzinza. Vanhu vanenge vachifamba kwese kwavanofamba vachingoshandisa dzinza ravo kuti isu tiri tongoti vekwaMudzimurema kumusha kwaamai vangu vokwaMudzimurema munhu wese anobva ngoti ah, ana kumene kumene Mudzimurema dzinza ndiro rinenge richishanda sekuti manyakare misha yedu yaive yakakura chaizvo saka neukama hwedu hunobva hwatambarara zvakare chinyakare vaive nepfungwa dziya dzokuti kukura kwemhuri kwakanaka sekuti uchawana vanhu vanoshanda mumusha uchawana vanhu vanokubatsira kana pakuchembera muchaona vanhu vanodzivirira musha saka zvaive nemaadvantages azvo zvekuti mhuri dzikurisise asi mazuva ano yaimwe nyaya ana baba vantu vakatanga kufunga kuti a ah, kuita mhuri yakakura yato expense it's not wealth anymore it's actually an expense sokuti vana vakawanda kuvapfekedza kuvaendesa kuchikoro kuona kuti vagara upenyu hwakanaka kuvaitira zvese zvavanenge vachida mukati meupenyu hwavo hazvisi zvinhu zviri nyore nokudaro mhuri dzedu dzakuenda dzichingodzoka dzichingodzoka dzichiita duku neduku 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 vamwe vanotoita vana vaviri votoguma vakadaro vamwe vanongoita mwana mumwe chete votoguma vakadaro sokuti vanenge vachizeza kuona kuti aiwa toda kuti tikwanise kupa vana vedu zvinhu upenyu hwakanaka hwokuenda mberi zvasiyana nemanyakare apo vana vakanga vasingaende kana kuchikoro vaingovaka misha yavo varimo mumusha imomo vaiva vasingambofunga zvokuenda kana kubuda munyika vaingogara vari munyika imomo vari pamwe chete vachigara muma ainzi maclusters semhuri imwe chete iri pamwe chete vachingoshandirana vari pamwe chete saka pari nhasi tinombogumira ipapa vazukuru vangu pamusoro peukama hwedu muchirongwa chinoteera tichatangira pavana vaya ana Farai naChipo naMaria naJohn toona kuti ukama hwavo huri kunopindana pindana sei pavanenge vachienda mberi. Aiwa tatenda nekuteerera kwakanaka kwakadai. Tatenda. Thank you. Sezvandambotaura kuti nhasi tiri kungotaura pamusoro peukama hwedu isu vechiShona. VechiShona zvoga. Paukama hwedu vechiShona tine maancestors. Maancestors nechiShona vanonzi tateguru. Tateguru. Tichibva pana madzitateguru edu tinoenda pana great grandfather. Great grandfather vanonzi madzisekuru. Madzisekuru. Tichibva pana great grandfather, mudzimai wagreat grandfather ndigreat grandmother. Great grandmother vanonzi ambuya, madzimbuya. Ndiwo madzimbuya edu. Tozobva todzikazve toenda kumadzisekuru edu. Ava ndivo baba vakabereka baba kana kuti baba vakabereka mai vanonzi nechirungu grandfather. Muchishona tinovati sekuru. Grandfather muchishona tinovati sekuru. Tozoita zvakare grandmother ava ndiamai vakabereka baba kana kuti amai vakabereka amai vanonzi grandmother ambuya kana kuti vemazuvano voti gogo. Gogo. Tozobva munyika yedu yechiZimbabwe kune anonzi mapolygamous families. Mapolygamous families aya haiwa anenge aina father vachiva ndivo baba father ndivo baba papolygamous family vozoita inonzi first wife baba vanotonoroora kutonochata first wife ava vanonzi mai guru kana kuti vahosi mai guru kana kuti vahosi pozoita second wife second wife anonzi mainini mainini tichiripo papolygamous family apa ndoda kungokuudzai kuti papolygamous family baba ivava vanotenderwa kuita madzimai anosvika kana gumi remadzimai vachitonoroora vachitochata navo madzimai iwayo vachitonzi ndo varidzi vomusha vepamusha ipapo asi papolygamous family chinhu chandoda kuti muzive ndechekuti munhu mudzimai anokudzwa zvikuru ndavahosi Maiguru vahosi. Vahosi ndivo vanetenge vachitonga pamusha ipapo vachiudza mamwe madzimai zvokuita. Tozobva tine ino yatinoti monogamous family. Iyi monogamous family ndo yanyanya mazuva ano sokuti vanhu vakazozviona kuti a ah, ehe kuita madzimai akawanda kwakanaka Asika kunonetsa ka kuzochengeta vana vacho kuwanda kunenge kwaita vana neupenyu lifestyle inenge yakunetsa yachinja saka vanhu vazhinji iko zvino vakuita mamonogamous families asi mapolygamous achirimo muzimbabwe hatidi kuzviramba kuti haamo arimo mumonogamous family Munenge muchingova nafather baba, father baba na mother amai, mother amai. Iyi ndiyo inonzi one to one kai. Baba ndivo vari one, amai vari one, hapana mumwe mudzimai. Nevana vanongozvarwa mumba iyoyi mumonogamous family ndivava vega vamai ava nababa ava. Asi vana vanozvarwa mupolygamous family vanenge vari, vari, vari vana vahosi, vana vaamainini, vana vavamwe mainini, vana vavamwe maininizve, vana vavamwe maininizve. Saka madzimainini wayo kana akawanda baba ivavo vanogona kuguma. vatone vana 50 chaivo sokuti madzimai anenge akawanda vachingobereka zvakare vana ivavo havana mutsauko kunyange vakawanda zvakadaro vanenge vachingoziva kuti mai vakuru ndavahosi Kana mwana wekusecond wife kana kuti wekuthird wife akaenda kuchikoro akanzi zita ramai vako ndiani anototi which mother akabvunzwa naticha kuti une ana amai vangani kana baba, baba vaine madzimai six mwana iye anotaura kuti i have six mothers Kureva kuti ari kubva mumhuri ine vana madzimai matanhatu, 6 mupolygamous. Asi mumonogamous family vanongova ndivo baba naamai zvichibva zvangogumira ipapo. Saka iye nhasi ndamboti baba ava naamai ava vane mhuri yavo vemumonogamous family sokuti tichazoda kutaura muzvirongwa zvinoenda mberi pamusoro peukama huchiuya kuvana mhuri yavo sokuti vanhu vari monogamous ka havasi kuita vana vakawanda wanda vanongoitawo vana zvinongoerekana zvinongovafadza vari vaviri Toti pakubvumirana kwavo baba namai ivava vakabvumirana kuti haa isu ndofunga tikaita vana vedu vana four tinenge tatokwana. Saka vane dangwe ravo, dangwe means first born, dangwe means first born. Dangwe ravo rinonzi Farai. Vozoita wepiri, wepiri musikana anonzi Chipo. Vozoita wetatu, wetatu mukomana zvakare anonzi John. Vozoita gotwe ravo, gotwe ravo anonzi Maria. Gotwe Gotwe means last born anonzi Maria. Saka baba ava naamai ava vane vana vavo vana, vakomana vaviri dangwe ravo Farai newechitatu John. Vana vavo vasikana vaviri, wechipiri anonzi Chipo nerugotwe rwavo rwunonzi Maria. Muzvirongwa zvinoteera ndenge ndichida zvino kuzokuudzai kuti ivo vana ava Farai naChipo naJohn naMaria hukama hwavo huchanopfekerana huchipfekerana hwakaita sei kuenda kumberi uko kwataita tree yedu yeku yefamily yekuti hukama hwedu hunodzika hwakaenda nekupi sokuti hukama hwedu hunopfekana pfekana hugopfekana pfekana zvokuti pokupedzisira pamusana pekuti madzitateguru edu Airoora madzimai akawanda, vamwe vachitoroora gumi remadzimai. Vana vaitoguma vazowandisisisisisa vagozoguma vakubisa mombe dzeucheka ukama vachiroorana pachavo paukama. Munoziva muZimbabwe hapana chino izwi rinonzi cousin kana nephew kana niece wese ihanzvadzi kana kuti hanzvadzisikana kana kuti hanzvadzikomana saka tinongoti mukoma wangu hanzvadzikomana hanzvadzisikana kana vari ana baba ndana baba baba muchaona izvozvi kana takuzoenda kunana farai uko vana vana farai nana chipo ivavava zvavanenge vakuita vachipa hukama hwavo pamusoro pamusoro paChipo naFarai naJohn na, naMaria kuti hunenge hwakapfekerana huchipfekerana huchienda mberi hwakangodaro. Pachirongwa chedu chakapfuura, panyaya yedu yeukama hwedu vaShona, takagumisira pana father, baba, mother, amai nevana vavo vana. Dangwe ravo rinonzi Farai mukomana newechipiri musikana anonzi Chipo newechitatu mukomana anonzi John negotwe ravo musikana anonzi Maria. Saka zuva ranhasi ndopatava kutangira ipapa. Ndopatinoona vanhu vazhinji vedu tichinetsekana isu vana vechidiki vazukuru vangu imimi kuti kana tabva panana Farai apo nana Chipo naJohn naMaria zvinozofamba sei. Saka nhasi apa tikutaura nepamusoro pevana ivavo vari four, the four children. Kana ndati the four children, ndikuda kuti nditaure pamusana pekuti Farai uyu naChipo naChipo uyu naJohn uyu naMaria uyu ukama hwavo hwakamira sei. Farai pamusana pokuti ndiye dangwe anenge achiti kuna Chipo naJohn naMaria vanin'ina vake. Asi anoti hanzvadzi kuna Chipo oti munin'ina zvoga kuna John oti hanzvadzi kuna Maria. Handiti tazvinzwisisa ipapa? Vese ava Chipo, John naMaria vanoti kuna Farai mukoma. Bhudhi, vamwe vanoti bhudhi, vamwe vanoti mukoma zvichienda zvakadaro. Munhu asina munin'ina ndiMaria sekuti Maria ndiro gotwe saka haana munin'ina ipapa. Tozobva toti Mwari avaropafadza vana ava vese vombva vaita vana. Ah, tisati tasvika kuvana vavo ngatimboendai kuona kuti ivo vava vana maroles ava akamira sei. Pachishona chedu Farai anenge ave kutoonekwa sababa. He takes over the role of the father. Akutoonekwa sababa avo nevamwe vana ava sekuti Chipo naJohn naMaria vese vaduku kuna Farai saka vanenge voona Farai sababa. Pane dzimwe nzvimbo tinge tichitomuti samusha. Farai ndiye anenge otoita anonzi mafamily decisions nababa vake avo. Farai nababa sokuti Farai ndibaba. John anobatsira Farai sokuti mwana mukomana asi haakurire Farai nokuti John mudiki kuna Farai. Pakuroorwa manje toti tasvika panguva yekuroorwa inguva yakaomarara iyoyo. Nguva yekuroorwa, vana vasikana vanenge vazvarwa naFarai nevana vasikana vazvarwa naJohn kana vakuroorwa vanoenda kuna vatete, vatete Chipo kana kuti kuna vatete Maria kuti vatete uyu ndiye mukomana wangu anda ari kuda kundiroora. Ana atete ivava ndivo vanozoendesa shoko kupi kumusha kuti mwana wenyu musikana vahanzvadzi aakuda kuroorwa asi vachiendesa shoko iroro havango kunyange ari mwana wafarai havangosviki pana farai vanoenda nekuna john mudiki kuitira kuti john aende kunosvitsa shoko kunani kuna farai hierarchy that hierarchy has to be re, re, respected panguva dzese vana vano vakomana vanozvarwa nafarai nevana vakomana vanozvarwa najohn vanenge vachiti kuna chipo natete vatete asi vana vasikana vanozvarwa nafarai nevana vasikana vanozvarwa najohn vanenge vachiti kuna chipo namaria vatete kana kuti vakoma sokuti chipo namaria vane mutupo mumwe chete nafarai najohn tongoti hedu ndaana ndlovu ndongoshandisa mitupo yangu inini kuitira kuti vanhu vasazoti ndashandisire mutupo wani ndaana ndlovu ava ndaana mandlovu ava inzou idzi saka vana vasikana vanozvarwa umu ndaana mandlovu vana vasikana vanozvarwa umu ndaana mandlovu ava vana ava vatete ava ndimandlovu ava vatete ava ndimandlovu saka vese ava vanenge vachiitana tete kana kuti vakoma maiguru Ava ana tete ava they play a very pivotal role muchishona chedu tinovaremekedza. Kana mwana akaita zvisina kunaka aroorwa zvinonzi ah, hauna kurairwa dzokera kunani kuna vatete vakuraire kuti unoita zvinhu zvako zvakafamira sei. Saka vanhu vari very important. Ndosaka tichiti chishona chedu tinokoshesa hukama ihwohwo. Tozobva ivava vese vaita vana vavo, tongoti vaita vana vavo iye zvinezvi toda kumbotarisa pamusoro pevana vevakomana. Vana vanozvarwa naFarai nevana vanozvarwa naJohn. Vana vanozvarwa naFarai nevana vanozvarwa naJohn vese vanenge vachiitana mukoma nemunin'ina brothers and sisters. Hapana zvekuti uyu ndinephew wangu kana kuti uyu ndicousin wangu ayo. Vese ibrother kana kuti sister. Madecisions ava vanotoita akangofanana, hazvina basa kuti mwana waJohn kana kuti waFarai, vese vana vakangoenzana, saka maequals. Vese vana ivava vanenge vachiti kuna baba avo, baba vaFarai namai vaFarai, baba vaJohn namai vaJohn, vanenge vachivati ambuya nasekuru. Saka hapana mutsauko. Nokudaro vana ivava hazvina basa kuti vazvarwa imba ipi yemwana mukomana mukuru kana kuti mwana mukomana mudiki, mese muri hanzvadzi nehanzvadzi. Vana ivava zvakare havagoni kuroorana sokuti blood riri kufamba mumuviri mavo rimwe chete rakabva kuna sekuru avo nambuya avo baba namai vari pamusoro saka vana ivava havagoni kuroorana kunyange zvikaita sei zvakare vana ivavo vanokudzana chaizvo zvakasimbisisa. Tozobva todzora hedu vasikana vaya muupenyu. Toti vasikana ava varoorwavo vaenda kumisha kwavo vakanoroorwa. Tave nevana vevasikana. Vana vevasikana vanenge vachiti kuna Chipo, vana vaChipo nevana vaMaria vanenge vachingoti kuna ana amai ivava vari vaviri amai. Ndaamai. Hazvina basa kuti havasiriwo mai vakakutumbura. PachiShona tinoti kutumbura hazvirevi kuti kutumbura ku, ku opening with a knife but tinoti kutumbura giving birth. Saka vana vaChipo nevana vaMaria masisters and brothers. Vana ivava havagoni kuroorana vari pedyo pedyo chaizvo chaizvo ukama hwakasimbisisa vana ivava vana vese vanoti ambuya nasekuru kunana mai nababa vevabereki vavo Saka vana vaFarai, vaChipo, vaJohn, vaMaria vese kana vachiona baba avo naambuya avo vakazvara amai vavo nababa vavo vese vanenge vachiti ambuya. Vana vakazvarwa nevana vasikana Vana vaChipo nevana vaMaria vanenge vachiti sekuru zvakare kuna Farai naJohn. Saka muri kuona pana nasekuru vatatu ava. Pana sekuru baba vaFarai, baba vamai vavo Pana sekuru hanzvadzi yamai vavo. Saka ava vana vanozvarwa naChipo naMaria vanoti sekuru kuna Farai vanoti sekuru kuna John. Vogoti zvakare sekuru kuna baba vaamai vavo. Apa ndopanobva patiratidza manje kuti chii John eh, Farai uyu naJohn uyu vane equal roles nababa avo vakavazvara pachishona pedu ndokusaka vachinzi sekuru nevana vani vevasikana ava. Hameno kuti munozvikwanisa kuzvinzwisisa here izvozvo. At the same time, yeukai kuti ndambokuudzai kuti vana vakazvarwa naFarai nevasikana Nevana vakazvarwa naJohn vasikana vanenge vachiti kuna Chipo naMaria tete kana kuti mai guru. Nokudaro ndimai handiti? Ndimai vakuru vese vana vakazvarwa naFarai nevana vakazvarwa nani naJohn. Saka on the same bracket vana ivavo vakazvarwa naFarai naJohn vanenge vachiti kuvana Vevana vasikana vanenge vachivati mainini. Ndimainini. Sokuti ava vana vana atete. Machikare edu kuchine nhaka. Vana ivava ndovaigona kuenda vachinogadzwa nhaka vachinzi chii ndakunotora mwana waatete avangu mwana wafarai oyo ozoroorwa pakaroorwa ni vatete vake chipo ndonguva iya yavaikoshesa kuti kuita madzimai akawanda nevana vakawanda ihupfumi. Saka vaindotora mwana waFarai uye wororwa pana, pana vatete vake Chipo kana kuti vana vaJohn musikana uye wororwa pai pana vatete vake Chipo. Asi iko zvino aiwa that tradition has come to an end. Hapasisina zvenhaka zvakapfuura kare karezvo zvakatopera sokuti nguva yachona iri kuenda ichishanduka. Vanhu havachafarira kuita mhuri dzakakurisisa. Saka ameno mazvinzwisisa here zvanhasi? Zvanhasi zvatanga kuva a little bit complicated because takuenda kuvana vachipanana ukama vachiita ukama hwavo huchiva pedyo pedyo sokuti vese vanonge vachibva pamutupo mumwe chete the same totem zvatakakudze kuti zvinongofamba nedzinza rako kuti totem yako chii unoyera chii ah, ndinoyera nzou seni saka ukama hwedu hunenge hwakatenderera kudaro mangwanani akanaka vazukuru vangu tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya chesarura kids apo tinodzidzisana ngano nyaya nezvinoitika kuZimbabwe maererano neupenyu hwedu hwemuZimbabwe. Asi tisati tapinda muchirongwa ndoda kukuyeuchidzai vazukuru vangu kuti don't forget to subscribe and click on the like button below kuitira kuti mbuya vanhu he vagokwanisa kuramba vachikuudzai dzimwe nyaya. Zuva ranhasi tiri kupfuurira mberi nechirongwa chedu chiya cheukama hwedu isu vaShona. Hukama hwedu hehede chitaurirwa mbare yegotsi hwakapfekerana hugopfekerana hugopfekerana zvakare chinhu chimwe chete chandoda kukuudzai vazukuru vangu isusu vanhu vechishona tinokudza hukama Izvi hazvisi kuti zviri kuZimbabwe zvoga, kunyangwe kune dzimwe nyika dzese dziri muAfrica. Tinokudza hukama, tinohukoshesa. Ukama chinhu chinokosheswa. Kuti unzi munhu unenge uine hama. Hama dzinokuzivawo kuti iwe ndiwe ani, Iwewewo uchivazivawo, uchivakudzawo, uchivapawo zvinzvimbo zvavo kuti ihama dzako sokuti ukama hunokosha. Zvakare ukama haugezwe. Zvakare ukama hunoita kuti pane rimwe zuva Paunenge uine dambudziko une kwekutizira, une vanhu vanomira newe panhamo, pakufara, pakuita zvakaita zvese zvatinoita mukati meupenyu hwedu tinoda hama dzedu kuti dzive pedyo nesu. Nokudaro tinokoshesa ukama, ukama hunokosha. Saka nhasi tiri kupfuurira mberi ndichikutsanangurirai kuti ukama hwedu hwakamira sei. Vanhu tinenge tichivati anaani mukati meupenyu hwedu nemabasa avo avanenge vachiita anokosha paukama hwedu. Sokuti ukama chinhu chakanaka, chinhu chinokosheswa. Ini mbuya venyu zvandiri pano ndinokoshesa ukama chaizvo izvo. Hama dzangu ndinodzifarira, ndinodzida. Ndine hama dziri kuZimbabwe, ndine hama dziri kuSouth Africa. Ndinovada, ndinovakoshesa sokuti Ndivo vakaita kuti ini ndive zvandiri. Haugone kuva zvauri kana usina ukama. Ukama hwakanaka, hwakakosha. Vamwe vanoti hanzi hee ukama ugasva hunopedziswa nekudya sadza. Amen. Saka iko nhasi tiri kuenderera pamberi nekutsanangura hukama hwedu isu vaShona. Muyeuke zvakare kuti kuZimbabwe kune vanhu vanotaura madialects akasiyana siyana saka mazita avanenge vachipa paukama akasiyana siyana asi hazvireve kuti haana kukosha, akakosha. Nokudaro ini ndiri kungopa ndakanangana nedialect yechiShona ndoyaticharamba tichingotaura nezvayo. Saka haiwa vazukuru vangu, ukama hwedu ko hunobva hwapfekerana hwapfekerana. Pachirungu vanenge vari nani vanogoti first cousin, second cousin. Isusu hatina zvese zvana first cousin nana second cousin. Vese it's either hanzvadzi yangu kana kuti munin'ina wangu kana kuti vatete kana kuti mainini kana kuti sekuru. Asi tichishandisa mazwi iwayo tinozoenda tichiti uyu ndisekuru vangu mwana wehanzvadzi yamai vangu. Takaita panani? Pana Farai, Farai naJohn. Tee takuda kupa mutsauko kubva pana baba vaamai chaivo. Tenge toti ava ndisekuru vangu hanzvadzi yamai vangu. Tobva toti ava ndimainini vangu mwana wehanzvadzi yamai vangu. Havasisiri mainini as in step mother. Sokuti izwi iroro rekuti mainini tinorishandisa zvakare pana step mother, mudzimai wechipiri wasekuru kana kuti waamai panhaka. Saka tinenge takupa tsanangudzo yokuti tizive kuti uyu akamira sei mukati meupenyu hwedu. Mukazviedza hazvina kuoma. Zvinongoita sezvakaoma asi hazvina kuoma mufunge. Zvakareruka, zvinotonakidza. Mubvunze vabereki venyu vanenge vachikutsanangurirai kuti ah uye hanzvadzi yangu mwana wemunin'ina wamai vangu. Muchirungu anenge ato cousin kana second cousin, nephew. Hameno zvakuenda mberi asi muchishona anoramba ari pedyo pedyo nekuti tinoshandisa bloodline rekuti muri mhuri yekwaChirandu here? Mhuri yekwaChirandu inoramba iri mhuri yekwaChirandu. Ukama hwenyu hunongoramba huchingoerera. Hazvinei kuti wakazvarwa nababa mudiki kana nababa mukuru kana nani. Ipapa vakoma nevanin'ina mese muri mukoma nemunin'ina pamusoro pekuti munenge muri mhuri imwe chete yekwaChirandu. Ndizvo zvinoita kuti ukama hwedu husimbe. Isusu kuAfrica takatogara taane concept iri kuno kuEurope yokunzi everyone's child kubvira kudhara nekudhara. Sekuti kare nekare munhu anga achiremekedzwa mukati meupenyu hwako anokutsiura, anotsiura chero mwana, will correct any child regardless of who that child's parent is, direct parent is. Kana mwana akaita zvisina kunaka anototsiurwa kunyangwe nababa munini, namaiguru, navatete, chero mukuru wemumusha imomo, zvichitongokudzwa zvichiremekedzwa. Iye zvino zvakuenda zvichiti zvichishanduka shanduka nekuti vana vedu maakukurira musiri kumusha, saka hamuchakwanisa kunzwisisa kuti aiwa ukama hunokosha, ngatihuremekedzei, tinohuda ndokuti tigoramba tichinzi tiri vaShona. Ndinotenda nokuteerera kwakanaka kwakadai vazukuru vangu, asi musakanganwe subscribe and like button kana mapedza kuteerera chirongwa ichochi. Thank you for listening.